Vasukuru vangu, munofara here. Nhasi tete wakuigirai latest topic speed pabonde. Kana ndichitaura nezvespeed pabonde ndikuedza kuti kudii? Ndikuedza kutaura pace inofamba yatinofamba nayo kana tiri panguva dzesex. Handiti muri panguva dzekuita basa munofambawo nepace ipi? Vamwe vanoti fast ndoinoita, vamwe vanoti slow ndoinoita. Ndakatozvionawo mucomment section ndichitobvunzwawo nevamwe vasukuru. Ndikati rega ningokupindurai mese. Handiti okay, panyaya yespeed paya hakuna speed inonzi haiite. Maspeed ese anoita asi ane time yaanoitwa. Handiti saka speed yekutanga ndoye slow. Ningochita hako zvishoma kusvika mapedza. Yechitu ndiyo yekuti mune muchiita faster. But faster hwachona ihwohwo, make sure kuti muri kuita zvekuti mupedze. Handiti kwete ngodikitira pasina. Okay, chakanakira kutanga nekuita slow handiti. Slow yaya yakakosha, especially kutanga nayo. Mese munopedza basa paraundi rekutanga nekuita slow ikokuya handiti. Mukaita slow, munhu anenge feelings anoraise fast rather than muchiita fast. Handiti saka slow yaya ndokukurudzirai kuti muitange nayo kazhinji. Tangai neslow yenyu kusvika maona kuti mukadzi atunda, murume atunda. Chero mukambozororera ndini kana une murume wako zvako shangu itiya unoziva kuti haiwa ichingopedza kutunda ichirimo mukati momo yatomirazve wakanaka uri pasafe side irimo mukati momo bhora mberi muchitoziva henyu kuti matunda kudhara. Mochiita faster yenyu yaya. Faster yaya manje chayakanakira kana kumukadzi atunda inonaka. Chero ukasatunda kechitu but unoramba uchienjoya sex. Handiti ndozvakanakira kuita fast. Slow yaya kazhinji kana mukadzi watunda hauchatoinzwi kuti ari kuitei. Saka unenge kutoda fast heavy even mastyles ndo paanenge akunyuka ese because wakuitira kuzvifadza. Wangokuzvifadza because unenge uchitonakira uchinzwa kuti shuwa panapa sex iri kutonaka. But kuti uchitunda uchatundi because watotunda kudhara. Mafeelings edu vanhukadzi ari kure akasiyana nevanhurume. Munhurume anogona kutotunda ka5 iwe watunda kana kamwe chete. It's because mafeelings edu ari kure, evarume ari padhuze. Kungonzwa kuti rimo mukati akangobatanidza brain dzake so amaiwe atopedza. Saka ndonyaya yespeed pabonde. Musafe manyeperana kuti slow haiite kana kuti fast haiite. Ese anoita asi ziva nguva yekumaita. Ndakukurudzirai kuti tangai nekuita slow kunoita kuti mese mutunde. Handiti munoita slow pfungwa dziri panzvimbo, even kesi yacho, even matouches acho ngave slow, everything ngazvive slow kusvika mese matunda. Then mozoita yenyu fast yenyu. Handitika